Very cool. I love it. Magadim kom. Magasimbari prophet. Iwewe uripa mawani kaiwe. Chokwadi prophet. Ko vanate zara. Vari kutamba nyowani. Ko waibvumire kuno vakamba mate zara. Mukadzi ndiye wakati kunowanikwa minda yakawanda. Kuona murume yakanovaka but ate zara vakuti mawani. Because zvindiri kuona kuti vada kukutorera pfuma vari kuti kana wakuda kuenda kwenyu manje chisiya pfuma mombe dzako zvese kuno. Chokwadi prophet. Nai vana mai nana gogo ngatimbobatsirai mukomana ukanovakira kwanate zvara wakuda kuenda wonzi takura mombe zvinoitwa sei? Vanoziva tiudze tomudza kuti woita sei? Vanate zvara vakumuti wakaroora hako asi tiri kuda kuti uchisiya pfuma yako nokuti wakambogarawo mumusha medu. Pakadaro anoenda kuna Sabhuku woenda kuna She. Ishe ndo otaura nyaya yake yakazara kuna She. Ishe omupa mapurisa otakura zvinhu zvake oenda akasununguka. Hapana dambudziko ipapo. Varwere maoko. Pane mumwe ane mamwe maonero here? Tinzwe dzimwe pfungwa. Kubatsira kani mwana munhu anobatsirwa? Pamusoro vanhu gungano raMwari. Uyu murume uyu ndida kubatsira kuti kana akapedza kuroora akaenda kuna Sabhuku achamubatsira. Kuenda kuna chief achamubatsira. Ndatengese zvipfuwo zvake atore mari yadzura mushoko wake. Ongotora ega. Aiwa anenge ada kwa mambo kuti vagadzirise nyaya yawo ite zvakanaka. Kana tezva raomesa musoro ngega akata ndangotengesa mombe dzake wodzokera mushoko wake. Mapanzwa here hanzi sewo nawo mukomana regai tidai wanzwa zvataurika asi regai tikubatsire nzira yekwaJehovha. Simudza maoko ndinamati. Father, I pray this hour muchengetedzei nezita raJesu, ngachengetedzwe in the mighty name of Jesus. Thank you my Father, in the mighty name of Jesus. Bless you. Amen. Well, isama kupasa. Ainda nzini ningomira. Samanya kukwenda kwe 6 months. Vakaoma musoro wacho vanenge vafa mai macho. Ndoanogara pasi. Kune dzimwe nyaya dzinonaka nekufa arofarira kufa. Imi Jesu cheche akanzi ari mucheche vakanzi mpendei kuEgypt mozodzoka kana Herod afa. So dzimwe nyaya ukaona uchioma musoro unogona ngapa uri wakatobata chi. Kune mumwe munhu akakusungira kana uchisungira vanhu promotion chaichayo. Imwe answered prayer yemunhu ndiye kurova pasi kwako. Unotaura Shona? Notaura. Unotaura? Wabva wapi? Mozambique.